Tasangana pachirongwa My Story pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Muchirongwa chino tinokuigirai vanhu vane nyaya dzavakararama, dzavari kurarama. Dzimwe dzenyaya idzi dzinosuwisa, dzinochemedza, asi dzimwe tinodzidza kubva madziri. Svondo rapera pachirongwa My Story takanga tina mai Yona vakauya pano vachichema. Vava nemazuva vachishaya mwanakomana wavo. Nhasi uno mai Yona vadzoka mustudio. Regai tinzwe kuti mwana vakazomuwana here, zvakafamba sei? Mai Yona makadii? Tinosimba makadii. Tiripo. Nhasi munenge mune smile, mazino enyu anenge ari kuoneka kunyemwerera. Aiwa, nhasi ndina mufaro. Zvichireva kuti pane good news. Yeah. Titsanangurirei. Yona makazomuwana here? Yona takamuwana. Rini? Last week. Papapera nguva yakareba zvakadii muchitsvaga mwana? Pava nemwedzi nemasvondo mairi. Muchishaya mwana. Ndiudze Nina, wairara sei? Pava zvakaoma. Foti ukafunga kuti urare kudai hope hadzibati, ufunga kuti Jesu ari paye, arara paye, adye chii chiri kumboitika, zvaitorema, zvaisingagamuchiriki. Paye pamakauya tichikurukura taitobvunza kuti makamboendawo kupi nekupi nekupi. Mabva kuno paye, ndikupi kumwe kwamakamboenda? Makambofamba here kutsvaga ndikupi kwamukatsanangure kuti ndairamba ndichida iso ndichitsvaga mwana? Pandakabva kunoku ndakasangana vanhu vakawanda vaindifonera vachindibvunzawo mazowana mwana here, vamwe vandibatsirawo nekundipawo mafoni namba kuti mbotsamai kune vanobatsira vemachurches. Saka ndaingoenda kwese ndichingonzwa chinzi mwana ariko, but papasina nozvifundise kuti mwana adzoke. Saka pana vamwe madho vakazongondifonerawo from Australia, vakazondipa namba dzababa Shilo, vanonzi Prophet Shilo vari kunotona. Saka ndakaenda kwaProphet Shilo ndobva ndapiwa munamato. Pafoni vakabva vanditi muye nehembe yake, ndobva ndakaenda nehembe yemwana nekadhi rake. Pandakasvika vakaita prayer, vakandipa anointing oil, ndobva vati mwana wenyu ariko, ndoda kuti mwana iyeye pasina 3 days mumuwane, whether ari papi kati ari kupi, ndoda kuti mudeedzwe kuchinzi mutore mwana wenyu. Pamuzodzoka kuno zuva rechi4 mwana wenyu munenge mava naye. Saka ndakaenda kumba ndikaita sekutaura kwanga waita, ndakaisa munamato day 1 day 2, ndobva ndakafonerwa kumusha kuchinzi Yona ari kunoku. Vakati ko Yona ari kuenda, vakati mwana akati akafonerwa nemapurisa kuHarare Central vachiti vane mwana anonzi Yona, asi ataura kuti sekuru vangu vari kumusha. Ndobva ndaikurira chichi but ko saka ina ndauzoda kubvunza zvokwadi sezvo pari pafoni. Ndobva ndachitsvaga kumusha kupi kwamuri kuti makafonerwa kunzi mwana ari kuno kumusha? Kumusha Masvingo. Apa ndisina kana mari. Apa ndaikomuniketa namadha vekuAustralia, vanhu vandivo vakandibatsira futi kuna baba Shilo. Tadaro ndobva ndavaudza kuti mwana ndamuwana, ndobva vafara ndobva vanditumira mari yebhasi kuti ndiende kupi? Kumusha. Saka ini aim yangu yakuda kuti ndinomutora kumusha ndidzoke naye kunoko. Ndakaenda kumusha zveshuwa, ndikasvika ndikaona mwana atori right. Ndobva ndachigara pasi nembuya nhasi kundobvunza kuti mwana akafamba sei. Ndobva vakaexplaina kuti Yona ari kuti akasvika mapurisa akaendiswa navamwe madho akasanganawo navo, asi anga achazivi kuti oenda kumba, haachazivi kumba kwataigara, dzanga arasika. Ndo matariro andingaita. Saka ndo vakamendesa kumapurisa. Saka pakasvika kumapurisa akabvunzwa kuti kumba ndekupi, anga akanganwa kumba ndochitaura nasekuru. Saka kumusha nasekuru akafonerwa nepolisi kuti tine mwana wenyu munomuziva here? Vakati hongu tinomuziva. Zvikanzi uyai mutore mwana, because ndikanga ane tsvina, mungoziva zvokuti munhu unenge uchirarama usingagezi, usingadyi, usingachinji. Ndo kuzomutora kwavakaita. Saka vanoti by that time vakatry kundifonera, nzi foni yangu yanga isiri kuita, dai network ikati chii handisi kuziva. Ndobva mwana aendeswa kumusha, ndokuonekwa kwavakaita. Mapurisa vakanga vamuona aine mazuva mangani? Akauya kumapurisa aita agara mazuva mangani? Ini kumapurisa handina kuenda, ndakatozongoenda kumusha kumwana. Iye Yona anotaura kuti kumapurisa akaendeswa mumashure memazuva mangani, uye airara pai, akanga ari kupi asati aendeswa kumapurisa? Apapo handidi kunyepa, mwana handina kumubvunza zvese izvozvo, because mbuya nhasi vakati usanyanya kumubvunza because pfungwa dzakasati astable, achiri confused. Saka ngoda kumubvunza zvakawanda usiti mwana anodii
anofunga ngati musiye atanga asetla tozonyatsomubvunza chatototenda Mwari kuti mwana takamwana ari mupenyu. Saka kumubvunza zvakawanda ina handina kumubvunza, asi iye anoti ndairasika kumba kuya kumba ndasikazondofamba sei. Kokwa pawakabva kumba chii chakaitika wanga wafunga zvikanzi ndaifunga ndicharohwa ndaitya kurohwa. Ndomhinduro yakangopindura. Saka ona tirambe chimutaudza saka haana kana kutombotaura kuti usiku ihwohwo wakarara pai. hanzi ndaifuga makadhibhokisi nekuti ndikaona pandovara ndokufunga kupi mukati meguta here kuGlenview ikoko here? atombozivi nzvimbo kuti kupi bhozi anga achiri munyowani muno Marara. Saka kuti azive kuti apa ndiri papi kati ndiri papi chaingoita kungofamba. Muri kutaura kuti mapurisa akafonera sekuru nambuya kumusha, namba vakadziona kupi? Vakafona papolice station yekumusha. Bosi iye akabvunza mushandi ndekupi akati kumasvingo, vakabvunza kuti kupi kwacho ndobva ataura. Saka ndobva vatsvaga polisi iri padhuze nepakadii nekumusha. Ndobva vati tokumbira kuti mutitsvagire munhu anonzi Nengenenge vauye tiri kuvadawo pai titaure navo parinhare. Ndobva vakadeedzwawo sekuru ndobva vati tine mwana kunoku anonzi Nengi munomuziva here? Vakati muzukuru wangu ndoku. Tinoona iye zvino izvi tikaenda mumugwagwa kutori nevana vanogara mumigwagwa. Sekutaura kwamaita kuti enga atone tsvina. Chakaita kuti mai ava vamutore vaende naye papolice station. Akatovaudza here kuti ndiri kutsvaga kumba kana kuti chii zvakafamba sei? Iye akati hanzi ndiri kuda kuenda kumba but handisi ndofamba sei. Saka pakamubvunza kuti kumba kwaende kupi, vakanzwa achitaura zvekumasvingo ndopavakamuendesa kumapurisa. Zvekuti mapurisa ekunoku havana kuzoudzawo mbuya nasekuru kuti mai ava vawana mwana vamuwana nzvimbo ipi? Ipapo handifunga ndizipa kuti vangadai vakataura, havana kundiudza vana mbuya. Zvokuti kana imi mamutomboziva kuti mwana wenyu akanuka nzvimbo ipi? Handitozoti wacho akamutora kuti azomuunza kumapurisa ndiani, handisi kutoziva kuti ndiani. Imi makazokwaniswa here kana kuenda kuCentral? Handisati ndaenda, asina ndiri kuti ndichangoenda uya kupi kuno. Mane mazuva mangani maona mwana? 1 week yakwana. Ndandiri kumusha pesa. Saka pandakangodza kuti mwana ari kuoneka bva ndati rega ndiende ndodi ndinoona kuti zveshuwa mwana wangu ariko here. Saka pesa apa ndandiri kumusha. Tinoziva kuti kazhinji kacho iye zvino izvi nyika yedu yashata. Unonzwa wangu achinzi aiwa mwana akabiwa, akazonzwa tine makesisi ekuti akatobuda kana pachivhitivhiti akawanda evana vanonzi aiwa auraiwa abviswa. Imimi mazuva maishaya mwana, zvii zvaienda mumusoro menyu? Maitoita zvona, maitoita pfungwa dzakawanda bozi vanhu vanenge vachitaura futi. Saka pfungwa inini zvandaiva nazvo ndaingoona kuti Mwari denda kugona ndaona mwana wangu ari mupenyu. Izvino kuri kuitika zvakawanda. Vamwe ndivanenge vafamba kuti akachekeresa mwana wake, auraya mwana wake ega, mwana angangoshaikwi from nowhere. Saka unochisangana nezvinhu zvinorema, vamwe vachitaura zvavanoda. Saka ndichaendayoita kungonamata kuna Mwari kuti Mwari ndokumbirawo mwana wangu ndimuwane ari mupenyu. Ndozvandaichemera. Ko mai veGreta nekuti patakaita nyaya ino vanhu vazhinji wanyasoona kuti vanhu vakabatikana pamusoro peGreta kuti mai ava vamwe vakati mai veGreta vanoziya. Mwana ari kushayikwa, vaimbouya here kumba kuzobvunzawo kuti naimi mwana zviri kufamba sei kana kumbobatsirana nemi kutsvaga mwana? Mafirst days patakambofamba tese tichibatsirana tichiti tikanzwa kuti kune vamwe vana kwakati tichienda tese. Asi takangoti hapana mbotongoti after 2 weeks mwana ashayika vanga vatozviignore. Even tikasangana vanga vasingachabvunzi kuti kumwana haufa any information vanga vasingachaiti. Saka takangovasiyawo vakadaro. Sekutaura kwaita vanhu kucomment section vanhu vakataura zvakawanda pamusoro penyaya yamai vakanga vatora mwana havana kukumbira havana kuita sei. Imi pane pamaimbofungirawo here kuti pamwe ameno semunhu womuti akazombofonerwa akati ndadzoka usiku makambovafungirawo? Hongu ndakafunga handidi kunyepa because time yatakabuda tisine mwana hatina kudzoka tese, ivo vakabva vaenda. Saka ndakazoti pagare ndakuona munhu achabvunzi ndakabva ndati asi kuti pavakabuda vachiti vari kunoda murume wavo mwana ndobva aenda, asi pane zvavakaita. Saka ndakafungawo zveshuwa handidi kunyepa because munhu anga asina hanya kuti zveshuwa mwana ndatora mwana wevaredza handina kumukumbira pedzezvo mwana akushayikwa. Kuti vachiuyawo vachida kunzwa kuti zvakafamba sei mwana haufa any information vanga vasingachaiti, ndakatombofungawo kudaro. Ko baba vemwana
baba vemwana makavaudza sei uye vakazenge here vachingofona vachibvunza kuti mwana awanikwawo here? hongu vaifona ndakavaudza vanga vari kuzvisiva chero patakamuwana tikavazivisa inyaya yekuti ivo havasi muno asi zvese ndaivazivisa. Kutaura kuno kwatiri kuita Yona ari kupi? Ari kumusha. Zvichireva kuti achagara kusvika holiday yapera here ozodzoka kuchikoro kana kuti makutongoti mwana ngaagare ikoko? For now vanambuya vakati chimbomusiya toona kuti iye angataure anofanira kudhisaida kuti ada kugara kumusha ikoko kati ada kudzoka kunoko tinoona kana zvikoro zvakuvhurwa kana ati ada kuuya kuno it's okay kana ati ada kugara kumusha it's okay zvese zvingori chatongoda kuti mwana ave afile ega ataure zvaari kunzwa kuda panguva iyoyo vozinyanya kumupa purecha kuti ndauda kutora izvezvi iye asingadi kana ndomuti gara kumusha iye asingadi. Aiwa. Kazhinji kacho munhu anoziva kurwadza kana kuti kuvava kwemhiripiri anenge akamboidya. Chii chakaita kuti Yona abva atobva anyanyotya kuti arega nditize hangu? Asi munomboti kana muchiranga mune murangiro wenyu chaiwo chaiwo wekuti mwana akati pano nhasi neGreater revaridziri. Inhasi ndambomurova. Yona akakura anambomurera infact akakura achigara nambuya nasekuru. Saka apa ito first time yekugara naye asi andambomurova sinzi. Saka handiziviwo kuti akatya kurova because patakazoenda kumusha pavakazotaura mbuya vachiti Yona kana mama muudza kuti toda kurova akatotiza kurova because Yona kubva asati ambomurova panopamba anongogara ari ndiye mwana ega vana vamwe vana vadiki. Saka anenge achingoitwa mwana asati amborova. Kana makamuti toda kurovera nyaya yeGreater iyoyo haimbotadza kutiza because haadi kurova anotya. Tichitobva saka kuchikoro harohwe here tikati kuchikoro handingorohwa maoko here iye hamene takafunga ndicharohwa murovero upi. Asi ipapo mange mamunza zvezvo kuti ndoda kurova. Anga amutaura zvokurohwa ndimadha veGreater vanga vati mama wako ndikuuya ndichavaudza nhasi ucharohwa. Apa kumutaura mashoko vaifunga kuti vakamuudza izvozvo achavhunduka kuti Greater revanhu rega ndiridzorere panzvimbo kana kuri kuti aritora. Saka nanhasi Greater hanazowanikwa. Harina. Ima hamuna kuzovapa Greater ravo here? Ipapo ndatofunga kuti sinzi mwana ndamuwana handiti ini changwana ndoti mai praise Greater renyeri ndonyarara. Mwana ndakamuwana. Mwana wangu akarasa Greater renyeri. Ndofunga maiona nguva ndichienda pafoni dzimwe nguva ndichikutumira zvandaitumirwa nevanhu. Nekuti patakaunza nyaya yenyu pano vanhu vazhinji vaiuya vachiti vamwe vacho takatona mwana ari kunzi pane mwana awanikwa kwakati vobva vatumira ndotokutumirayo vamwe vaibvunza namba dzenyu ndichivapa ida kutaura nemi. Chii chamungade kutaura nekuti tinoziva kuti vanhu vanotaura kuti mwana haasi wemunhu wani mwana ndewecommunity uye kuuya kwamakaita panapa vazhinji vakave concerned vazhinji vakarwadziwa nekuti pana mai vari kuchemera mwana wavo. Chii chamungade kutaura kuvanhu vese zvichida zvimwe nguva hamuna kuvanzwa henyu vachinamata asi vamwe vakatoisa munamato wekuti dai mwana uyu awanikwa nhasi uno imimi muri kuuya kuzopupura panapa kuti mwana makamuwana. Aiwa ini chatongoda ndoda kutenda ruzhinji reZimbabwe ndingangoti pasi rese nokuti ndakasangana nevanhu vakawanda vakandifonera vamwe vari kunana UK vamwe Australia Botswana South handingadomi mastates asi ndoda kungotenda mhuri yese yeZimbabwe kuti ndinokutendai nokundibatsirawo kunamata kuti ndiwanewo mwana wangu. Musaitire ini ndega muitirawo nevamwe. Ndinoda kutendawo Destiny TV kuuya kwandakaita kunoku kwakandibatsira zvakanyanya. Ndakabatsirwa nevamwe vanhu vandanga ndisingambofungiri vari kunyika dzakasiyana siyana vachindibatsirawo pamaprayers kuti ndiwanewo mwana wangu ende zvakabatsira zvakanyanya nokuti mwana wangu ndakazomuwana. Saka ndadzoka nhasi futi kuDestiny TV kuti ndizotenda mhuri yeZimbabwe pamwe chete naSister Stella ndo vanhu vakandibatsirawo kuti mwana wangu ndimuwane. Saka ndinoti rambai makadaro musaitira inini chete muitirawo nevamwe vanoteera. Ndinoda kutenda futi paruzhinji rweZimbabwe pane vanhu vazhinji kwazvo vaindifonera vamwe vachindinyorera mameseji vachindinyaradza vamwe vachindibatsirawo pamaprayers. Sometimes ndaitomutswa usiku chaiwo na3 uchinzi maiona mukai muite prayer mukai munamati tichimuka tichinamata tiri pamwe chete ndisenderwa maaudio emunama emaprayers. Saka ndangotendawo naizvozvo kuti aiwa rambai makadaro kuende kunamata chinhu chikuru vanhu ngatigonei kunamata Mwari ariko. Ndangokutorai mashure zvishoma. Upenyu hwenyu hwakachinja sei pamazuva amashaya mwana?
zvizvekuti munoti indaitomboita zvakatika asi nguva iyoyi ndichisheya kuti mwana wangu ari pai, pamwe kana kuri kuti pamwe pamaiona kana hembe dzake mainzwa sei? Pandakasheya mwana zvinhu zvakandiomera ndaienda kubasa, asi pamazuva iwaya handina kukwanisa kudini kuenda kubasa. Saka zvinhu zvaindiremera kuti nditi ndiende kubasa uku mwana ada kutsvagwa. Saka ndakatombomerwa neupenyu zvokutadza zvokufunga kuti asi chandakambonyanyotadza chii Mwari zvokuti ndozosvika paextende kuti ndinoshaya kana mari mumba kana dhora rekukwirisa kombi kupinda mutauni kuti ndiende kubasa. Zvinhu zvakandiremera. Chiripa pandakawana mwana pachona pandakanzwa chinzi mwana ariko kumusha handisitorina kana sendi nenda kuti ndasingakwanisi kuenda kubasa. Asi ndingotendawo mutumwa waMwari akangouyawo from nowhere ndobva anditumidzirawo mari kuti ndiende kumusha Kunosvikoona mwana. kunoona mwana. Pamakataka kumuona makaita sei? Hamuzi makataka kutobereka chaende kukura kwese ikoko. Unoshaya kuti woita sei asi mufaro ndio unenge uchingoripo chete. Tiri kuda kukutendai sekutaura kwaita maiona kuti pamwe pacho mashoko chaiwo ekungosimbisana anoita kuti mutoro unenge wakatakura munhu ureruke. Tiri kuda kutenda vese vakaisa minamato vachinamata pamusoro pekushayikwa kwekwaita mwanakomana anonzi Yona. Nhasi uno mai vake vauya kuzotenda kuti makazvita henyu nezvese zvamakaita. Kunyange nemamessages mamwe amaingoisa iyaye vakaaverenga isewo comment section zvese zvamaitaura. Uye toda kutenda inini vazhinji vainditumira mapicture vachiti haaziri here uyu. Inini handei ndatumirwawo ndotumirwawo mai vacho kuti tarisewo picture voti aiwa haasi. Mazhinji ekuti imimi vatariri veDestiny TV makanga muine moyo wekuda kubatsira. Tinoramba tichingoti musaitire mai Yona vega nekuti tinoziva kuti iko zvinezvi nguva tinonzwa kuti pari kushayikwa mwana, pari kushayikwa munhu akadai minamato. Dzimwe nguva yatinonamatira vanhu vasingatoziva ine zvainoita, ine zvainobatsira. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakanganwa kuita subscribe, like and share nyaya dzatinokuunzirai pano paDestiny TV. Uyewo tinoziva kuti mimi kwamuri ikoko mune nyaya dzamuri kurarama, nyaya dzamakararama. Tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti. Muuyewo mushare nesu mastories amuri kurarama. Tisangane zvakare zvondonouya.